Ndinogara Uranda inini ndikadzika muti mumango chaiwo unodzuburwa. Ndikadzika mapuranga mama magum trees mama magum trees avakaenda ava nevarume vaitema 1 vakagadhinira ku magum trees avo. Muri kuzviona vakaenda pane gadhini rako kuti vakanovhara rese kutenderedza rese kuti magum trees avo. Ina handitauri ndinobva ndanyarara. Ndanyanya mama izvi mukaona mama ndanyanya kukuru wangu ndanyanya dai mapurazi aiwanike ini ndindaitama kuti chigara izvi ndakuenda pavakaenda ikoko ini nasandaenda ndakasara ndiri kumba ndaingonzwa kushedzera ndobva ndaenda padhuze saka ndasitorinawo voice ndaitorwara ipapo. Hasha TV nyaya sezvadziri. Ini kuya vandaita kuno ndauya izvo zvimweongo wakabatikana ava mai vamunoona ndaamai guru vangu mukadzi womukoma vane vana vavo vasikana vaviri vari ukwavo vana vavo vasikana vaviri vari ukwavo vana vavo vasikana vaviri vari ukwavo vane shamwari yavo ine vabhuru vedisokwa wata isusu shamwari yavo yavanotamba nayo shamwari yavo yakataka kupinda mumunda chichiri chirimo tisina kumbozvitsvaga nekuti chirimo yakaramba ichipinda chete kusvika mvura inaye kusvika tirime kusvika tidyare mbeswa dzisvike saizi motikari iyo ichijamba kune mutsetse rimwe chesvetuka kuenda kumba kwavo motikari iyi yeshamwari yedu inini ndikaudzwa kumboko ndikati tichazviwana one day ndikasangana naye motikari iyo chete ndichateiona chiteko kumwari vachatoiona motikari iyo ndakaenda kunodzika focha ndiri pakati pokudzika focha zvanzi nhasi zvaita onai motikari yedu tosvetuka muzira iyo onai shuwa motikari iyi ndakaiona yakaenda kumba kwaamai motikari yaenda kumba kwaamai ini ndakabva kuno ndikavashedza zvakanaka amai guru kuyai pano ko chiko chiri kuitika apo ichi hazisi mbeswa here idzi dziri kutsikwa nemotikari idzi vakandipindura kuti chamuri kuda chii kana kuda 50 kg chibage ndokupai 50 kg chibage kana ndasikowa motikari irambe chidii ichipfuura ndikati muri kundipindura here kuti zvandiri kubvunza ini kana kuti mukutaura zvenyu zvamuri kuda inini zvikanzi ndo zvandataura izvozvo ndikati aiwa imimi hamujaje pamunda pangu kuti ini paramba pachipindwa nemotikari azvidaro nguva iye mwana wawanezi Christ akabva auya ipapo ndakati iwo Christ ndakakuudza ndikati vamachidanidzira kuti upinde kuchuruko usapinde nepapapo kuti upinde kuchuruko ko huna motikari ikuramba ichipinda chiti ndahei hana chakapindura ini ndivo ndapinda godzi kuva ndaenda akatanga kutukirira atukirira ndakazvinota kutukirira saa ndakusvitsvaga ndiva ndaenda kumunda ndakubva kumunda kunadzika focha kakuye kuenda akuenda manje ivo ndakavaona vari mumunda mavavo vachidzika focha ichipfuura handakutaura navo vakatanga kuniti pamakatotsika ipapo handisida tsoka yenyu itsike ipapo mudhunduri mamudotsika mudhunduri imomo handisida tsoka yenyu mudhunduri imomo ndakapindura mumwe kuti imimi muri kuti izvo imimi hamudi tsoka yangu kuti itsike mudhunduri handisida tsoka yenyu kuti tsoka yangu itsike mudhunduri muda kuti inini ndifambe nepaki netsoka dzangu idzi ndisina mbeswa yandadii yandatsika ndiri mudhunduri kuti kwameja mundai nekwenyu mimi handisi vhezi kwenyu nai ndiri pakati nepakati pamugari ko zvamakundirambidza kuti ndipinde pamugari ndikuda kurevei 1 2 muri kuziva here kuti imimi makatororwa kuuya pamusha panapa isusu ndisu takagogora mindai nababa vangu kusvikira imuzororwa imi muzouya makatondiwana indiripo nhasi munoya motiti hakuna kupinda nekutsika mudhunduru musina kutsika mbeswa nguva iyoyo amai avakatanga kutukirira vana vavo vasikana 2 vari kukukwa vakatanga kutukirira zvandikapfekera bhurugwa zvese vatukirira zvandikapfeka bhurugwa zvese ndakati akomana muda kutiita sei takutsiura nyaya yekumunda apa makutanga kutotukirira mwana wangu mukomana mumwe anedzikedza akanga atofamba almost 500 meters akanzwa ndichitukwa akadzoka chiko chiri kuitika zvikanziso
teerera uzwi vakatanga kutuka vana kumira ndokubva aenda padhuze pangwaidzika pakati kumukuti midiko nayo akabva arwa mupama nemusikana mumwe akapfeka hetero bva anwa mupama uye akati zvamaita zvinhu zvandanga ndichitodo inini kuti muite izvo zvokuti hamufaniri kutuka baba ava ndivanidzi baba venyu havasi baba kunext door muningina baba venyu chai vakatanga kurwa nekamwana kai ini handakada kuipinda ndakasiya zvakadaro vakarwa nekakomana kaikai kakomana kai kakavakurira vari amai vacho vasikana vaviri kakavakurira kakomana kaikai ndokubva kabatwa nemukomana uyo anonzi Peter ndobva atisizvo mufana achireka kudaro siyai nevanhu abata kuti ndifana achireka kudaro tikabva taenda kumba vasikana vakabva vaenda kupolisi ndobva vanomangara kuti Peter nakedza vatirova ndobva mangara kudaro ini ndobva ndazvinzwa zvangu kuti atishamirira Samuel richauya Samuel rakapedza 2 weeks isina kuuya vakasisa zvikufonda kuti vakagane tiri kudai kuno vafona takazoenda kuya kupolisi pepe zvikanzi tinoda kedza naPeter ndikati aurati zvakanani zvino kedza akabuda Peter ndiye aripo Peter akabva asvika ipo zvikanzi Peter iwe uri kunzi wakarova munhu Peter akati ndakatobata mufana wangu kusarove vana Peter uinyowa naane mwedzi mitatu auya pamusha mwana akakurira musana haana kubva abereka pamusha ipapo ndokubva Peter uyoyo atonzi nemapurisa une mhosva ndobva atosungwa Peter asungwa ndobva atoenda kujeri kuuya kwakutoita izvozvo toenda kubva kujeri nyaya yandakakwirira ndekuti ndakatukwa inini iwewe vakandituka zvandakapfekera bhurugwa zvese mhuri yekwameja dai chinzi iri padhuze vanotokutsinhirai kuti zveshuwa akatukwa murume takuchienda kuna amai takubvunzai mati zvakanyorwa pasamona saka imimi uye akagara pachii takushedza panze ndati kubvunzisisa kuna baba apa vatena statement yavo claim yavo kuti vari kuda kuripwa mombe mbiri pamusoro pekutukwa asi pokutanga ndabvunzwa sokunge Samuel raverengwa richinzi vakatsikirwa munda ndezvipi chaizvo ipapo zvamuri kuda kuripwa mimi kutukwa here kana kuti kutsikirwa munda ndiri kuda kuripirwa mbeswa dzangu dzakatsikwa nechikomba chiri rudzi rwedu chomupfakose chichidanana nemwana. Alright, ndapanzwa. Hamuna roti yamungavhara here iri kuita kuti pakwezve vanhu kutarika nomunda nini? Hapana roti roti dzinongovhurika muchini kana vanhu vakurema dzofarika inotombodarika zvino kana chiri munda vana vatongofamba zvazvina problem. Ko apa pamuri kuti mukomana wenyu akanga akuderi akanga adarika funde pamukadarika napo naipapo patakatsikwa nenepapo ndopaaitsikwa naiye futi achipfuura achitoenda kure haana akataurwa aiwa haana inini zvimi makazoona inini ndini ndakasangana nenyaya mukoma wenyu upenyu mupenyu ndikutoshamisika kuti munonga handisi kumuona sese vasina kumuudza zvinondinetsa izvo nokuti baba vanogara kuzvina vari kuzviziva kuti muri muno munhu asine nyaya vari kuziva saka ivo vakatotiwo kweiye anozotanga kuenda kudanesei asina kundifonera kuti vanhu kune ndo zvavaita izvanenge achadziwa saka imi chienda zvamunenge mataurwa ikoko ine ndichaendawo ndotaura kuti yangu yakaita yakamangana kuti ndisingazivi kuti iye muna wamwana apa mukaenda kumapurisa muchinomangana kusvika munhu andosungwa vakanga vazvizivawo vanhu mwana akaenda uyo amukona netero akarova kuti kusvika tsega ndibve kutanga musi wa 14 ndo waitika nyaya iyi aya matanga makupindura here zvemabvunzo kuti pamukanozvipota andizvo ndo zvandaida kuedza kuti nditsanangure kuti kuenda kwakazoita kunoripota nyaya yekuti
akanga arowa chibhakira paziso ziso ndobva rakuvara ndokubva aenda achinzi apuwe medical report yekuti aende kunorapiwa ndobva aenda kuconcession ndobva anorapiwa ndobva anzi wakufana kuti uchiona doctor wakungwari usechini ndobva anzi ndodzoka mangwana Friday uone doctor adzokera Friday ndopakanzika tinorombo doctor haana kuuya ndobva adzoka ndobva azodzokera futi mandi ndobva anoona doctor ndobva amuti inini ndaona asi pakutoda doctor anoita zvemaziso kuti akutore x-ray zvadaro kumapurisa aifona achiti vauya here kuzokuona kuvara kwawaita mwana abva apinza kuti havana saka zvadaro ndopa vakazoti saka zvaasina kuuya rega titese tivafonere muye mutaurirane kuno ndokubva mwana anoti vakafona ndokubva vati ndabva mukufona kutaura nehanzvadzi yako asi akutaura kuti ari kurufu mwana ndobva adaira achiti kurufu hongwana munhu wakatenda kupi kurufu asi iye kutaura kwandikuita naye ndikumuona pamba pano achiziva kuti handiti Samoni makamuverengera kuti kuno kwaya Samoni rikuenda kwamambo ruri kuda mombe mbiri airega kukoshesa kuuya pamusana pekuti vari kuti vazvidzwa kana kuti vaita sei vatoti hangaende kunomhangana mhuri yangu ine asati akatiira sekumwana zvese zvaiita ndaivaudza toti zvaita 50-50 ngatidzokai panyaya vana makabatsirana here mimi nevana kutuka baba kusvikira pazoitwa mhanda yekurova vana kwakaita inini kubatsirana nawandi asi kutoti ndakaita nezvekuti vandisheedza kuti uyaimuone zvaita pamunda pamwe pamunda pauri kutaura pakunze kwemunhu kune rodhi inofamba inobva kumba kwedu isusu ichienda kunobuda kuseri kwekukodzori ndobva paita goronga saka goronga rira vakufamba nekunze kwegoronga ndokundoa kunoperera munda wedu saka ininiwo pamwe ndakatosiya nzira yekuti ikwanise kuita sei kuti vanhu vachifamba saka ndichakuda kwedza kutaura kuti zvadaro makabatsira navo here kutuka baba avana vanoziva kuti baba wavo vanozviziva saka panobvunza kuti makabatsira navo here ndopani kuti inini handina kuvatuka asi kuti ndakatoenda pavakanga vari vakabva ndiudza saizvozvo vakutaura kuti vakasvika ndiri mukuzvionarisa bebva ndikati ndiregerereiwo ndo mashoko anga ndakatanga kwa ndikati ndiregerereiwo ndaifungidzira kuti sinzi vari kunze kweminda yedu tese tinokwanisa kuti asi kufamba navo ndikati saka ndoenda here vakati uregererwa kwandi tikati saka ndoenda here ndonotora mbeu ndizvare vakati aiwa sisi tikutaura zvekumunda kwenyu asi ndokwakaitika mhanda ndakapedza kusvika kuti ndakumbira ruregera nditi takabva tazoparadzana ivo ndokuenda kumunda kwavo ndokuenda kwangu ivo vakupfuurawo nekumugani inini zvochokwadi ndakavati ko zvakasiyanei kufamba kwamurikuitwa nokumugani nokufamba kwatinoende isusu nekumugani baba vanotiti mimi muchitotaura kuti makada kukofa kudyara chibaba mbeu dzinodyarwa kunze kwomunda dzamaida kubhadhara saka ini ndiri kuti ndaida kuedza kuita sei kudzimura mutauro kuti ndodyara here pamukona pachivati madzinda akatsikwa hongwani konutani kakakura anenge akaenda murodhi kunze kwemunda unodyara chibage murodhi kamukuti vanhu ndobanofamba navo zvokuti agonzo aiwa bhozi imi muri kuofa kuti ndokupai saga rechibage aiwa ndakuofa muri kuofa aya kutaura zvataurwa nani kuofa chimbeu kana iyo mbeu yachiyamaida ndaida kuedza kudzimura chimutauro ndodyara here sezvindakukanganisirayo ndakupira negero mumagurano uratidzokera pamama kuenda pekuti makanga makutaura navo makati zvakasiyana nemudhunuru nemuchi aiwa ndati mugano manga mune vana venyu tati mumunda mataidzika focha ipapo ndopamukaregerera kana imi musinawo zvenyu kutuka baba nowenyu asi vana vakatuka kusvikira paita mhanda ini makatarisa muripo aiwa inini zvandakatura ndadara ndisipiwa kwavati haunditonge panopanonzwa mushamba kwako wangu iwo ndanotonga kwako kwamaziramini ndakati ndozvinoitwa here muri mese makakwa pasitendi nababa kuti imi mune stendi yenyu inini ndine stendi ini handisi chirikadzi nekuti ndofana kutongwa nemi makuudza kuti dzokere kunotongwa kwandakaberekwa vakati mukutaura nyaya yechitidzi chaibuda muromo maamai vamevana
chaibuda murumu amai nevana vachikutsa ende pamusoro emama vaituka kuti zimboro rako mhata yemunhu zvakadzimba mwana wangu kusvikira azoita mhanda mumunda zvakadzimba mukona paita mhanda apaite mhanda uri muroyi wemunhu iwewe ndiwe uri muroyi wemunhu iwewe mwana wacho musikana mumwe akazofona futi akatiswa audio mutunga wakamona naye achiti baba vako varoyi ndivari kutiroya takuzenzwa kubvunzo uri kuti izvo uyu ndanzwa muchiti muramo wenyu minde yenyu yakambomira sei yakabatana here kana kuti uyu anokumunda wake uko uyu anokumunda wake uko kana kuti minde yenyu iri pamugano minde yenyu yakaita so iwo iri pamugano makaganurana kana makaganurana akatsika munda mumwe ndiani akatsika mumwe ndiwava ndevava imimi ndimi akatsika mune motikari yakatsika munda mevo akatsika munda macho ndimi mwana wenyu ndiani akatsika munda umu ndisekuru weshamwari yemwana wangu motikari yayoenda kumba kwenyu right. Uyu akauya achinangana nemi kuti chirudzii kuti munda uyu baitwenzi imi makati kuti ini ndoba ndakati ndaifungidzira kuti sinzi pari pamugano panofambwa nevanhu tikwanisa kuita sechichifamba neipapo right. Zvinomboitawo here kuti izvo pakajarwa munhu aite tsoka naipapo achipinda naipapo uyu muridzi wemunda unonzi wose dai muri munda menyu mainzi wose dai ndiri ndaidzingwa asi ndosaka ini ndakatosiya zvinhu dai muri mimaidzingwa nditi zvinorwadza chokwadi saka yakabvunza uchakazoita kuti mubudise mumazwi ekutuka zvakatangira papo ayo kutuka ndakuvatuka nini paita mutuka ndakuvatuka right akatuka ndiani ayo nini izvo zvazvavira mhuri yenyu chii zvakapasika kutukanwa zvakara ndopana ndakwedza kutaura kakuti zvakara tikuti ndikuvabvunza kakuti kwasaka zvakasiyana nekufamba kwamuri kuita nekumugano kwemunda wangu vana vavo vaifamba neroti iyo yandiri kutaura iyoyo inobva pamwe chipfuura kana kumba kwavo chipfuurira chienda kwamberi painenge chienda ndoba akandudza ikoko ndokuyanda kuti chibhagera pane musikana uyu anganetiye ati chibhagera musikana achidonhera pasi adonhera pasi ukatora kunomutsa mwana wendi adonhera pasi mwana wendi pakandidzipa zvikanzi momusindozandokanganisa here momusindozandokumamisa here ndobva andirova ndandodainga ndatadza kudonha nguva iyoyo uyu mumwe wacho akanga achikanda fodya ari kumberi ndobva akadzoka aona zvaakavitika izvi adzoka kudaro achida kuti achingosvika mukomana ye ndobva akamurova kuti chibhagera ziso indwayamaita ungatezvekutenderera muri kutaura imimi kuti makapa mufananidzo womunda nepamugano apa mabvuma kuti motikari chokwadi yakatsika mbeu dzamukatoda kutofa kuti mubhadhari handiti mudyare patsva chibage saka imimi mhosva haikusiyei nevana venyu kuti makakanganisa mbeu dzake uyu makangoenderera mberi nokunomutuka isu tanga tisipo hatina kuzviona asi tiri kuzviona baba va kuti vataure shoko ravataura pamberi pamapapo chita chevanhu kudai so rakarema haringangotaurwa kana risina kutaurika ipapo zvinova zvakaita kuti mhanda iitike saka imimi bvumai ende tu zviri hazvinyatsobuda zvakanaka kana muchiti mimi akangobva kwaaibva akanorova munhu chibhagera hakuna zvakanakofamba ongonorova munhu chibhagera kuna zvakadaro kana ndimiwo ndikutaura nemunhu apo nongouya ndobva noko nokutaka kurova chibhagera aiva ndapisa kuti vatiti aifamba pamwe chete vakanga vari kunemwe saidi yomunda kunemwe saidi murume wenyu ndozviziva kuti murume wangu ndakutaura chokwadi singanzvengani uyu murume wenyu ende majairirana naye ende haisi ndiyo nyaya chete kana ndakatarisa haisi ndiyo nyaya chete isoronjodzi anderika uramu nouramu ndinohuziva mukoma nomunin'ina vanotadza kuwirirana pamba dzimwe dzenguva dzichikonzerwa nevakadzi kana kuti vanin'ina vawirirana nomukoma wake anechenga achanga atombotasawo mashure kuna dzimai vake pamwe mukadzi womukoma anenge ari pamberi pamwe mukoma anenge achitodhiraivhiwa futi nomukadzi wake kunzi iwewe ungabva utodheere vanhu vanin'ina vako unzwa zvavari kunditi izvozvo tazisangana muno mudare muno
nekugara kwatinoita kumisha. Saka imimi makakwanisa kutaurira muramu wenyu kuti ngauye here nembeu ndakadyara, kureva kuti mama matozoona kuti pakakanganiswa kupinda motokari nemunda, ndizvozvo yakatsika mbeu nokuti ndo pamaida kudyarurura, ndizvozvo here. ndopandikupedza kuti inini ndaona kuti zvadara ndimaramba nditi ndofunga agonzo ndaona ndigosa munhu ndakatova kuti handei munoona patuda kutaura zvese tisi tanga tisipo kana gonzo akati zvenduo zvake, asi pakatangira nyaya hapaita hapazivi. Imimi chazoita kuti muzotoda kuziva kuti uyu akatukaniwa chitutsi, andisaka akatukaniwa zvamutsimudza pazera raari kuti auya agadye imi apa nevana venyu apa, zvinorwadza manzwaka. Saka hakusi kuti tikutaura zvokunyepa, tikutaura chinenzi chokwadi. Iwewe kana muramu wako uyu akakutuka sekutuka kwauri kutaura kuti kwaakakuita, iwewe pachezvako wakazvitora sei? Mukadzi wako uyu tamboisa vana uko. I'm sorry mama. Ini kutukwa ndanyanywa gore rega ndinotukwa, ende ineni bokutaura izvo ndaye nechido chokuti ndikwire dare chairi kubva ndine tunomwe makore 3 ndinoda kukwira dare mambo. Mambo vanhu vatipo idea yakagariro kangu inini ndinogara uranda inini ndikadzika muti mumango chaiwo unodzuburwa, ndikadzika mapuranga mama magamu trees avakaenda ava nevarume vaitema 1 vakagadhinirawo kumagamu trees avo. Muri kuzviona vakaenda pane gadhini rako kuti vakanovhara rese kutenderedza rese kusa magamu trees avo. Ina handitauri ndinova ndanyarara. Ndanyanywa mama, izvo zvimukana ndanyanywa mama, ndanyanywa mukuru wangu ndanyanywa. Dai mapurazi aiwanike ini ndindaitama kuti chigara izvi ndakuenda. Pamusoro vadzoka vai imimi pamuri imimi kana mataura atishana kunzwa kutaura toda kunzwa kuvana venyu. Ndavabereka vana vasikana, saka chiripo ndechekuti ivo vanozouya vachiita zvavanoda kuti inini ndine vana vasikana. Aiwa dai kwainzi unofila mafomu okuti kwauri kunoroorwa unofana kugaroorwa. Vana venyu mimi vana vanozviziva kuti ava ndibaba vasikana kutuka zvomudhurugwa zvakaba vane mhosva kuna mama zviite izvozvo zvinobuda semabudiro nyako zvazo zvakanzi mune vana vasikana but havaisvika pastage vakatukwa inyaya yekuti vazoona kuti nyaya yaenda kukoti vasina kuenda kumapurisa vakatufura mwana wavo vakamupa mari akaenda akakwira bhazi kwaakaenda nenhangu handikuzivi. Saka mapurisa akutsvaga kuti mwana wenyu apa wandeti tipei adhiresi yekwaari kugara timuteere tifonere mapurisa ekwaari kugara. Vabva ikoko ndokwakauya vakukwira dare kunoku musi wemandi ndokubva vaenda vese kukota vai kuti vauye. Imimi taura tiri kudzengerera pagiraundi pasenda chete hasati akuenda kumabhora kunzwisisa. Taakuda vana kana vana venyu vauya muno imimi vaviri anenge ataura tinomuchaji. Torai mumwe chetawe 1 unonzi ani? Clarice Kaganda. Vanhu vaviri vakagara apa unasi. Aya ndiani wako? Kwava ni baba. Ungambotsanangurirawo kuti iwewe musha kwenyu wamunogara kuchakunza kuzouya mudare kuneriti. Ndingangoti nyaya yatiunza pano inyaya yeparodhi. Parodhi apa irodhi inofambwa nayo makore ese, asi kuti rodhi yanga isina kunyanya kukura zvokuti yaikwana ngoro kana mota. Ndobva baba vatotaurirana namama
kusvika kurima fodya ukuku sinzi mimi kurimawo kuti adiita siya roti nonganachi ngoro kuitira pakuzotakura ndobva vawirirana ndobva vanzwanana pai baba namama vakataurana vari muno here kana davasuu ava here vavira vari muno ndobva vatonzwanana pai saka rodhi haina kutanga kufamba mota iyoyo chete kwakatofamba ngoro dzakaya kuzorija dzaiuya nemagejo kuzorima dzakatodarika neipapo saka pakazoti pakudarika mota isusu takanga titori kumba baba vakanga vari kumunda kwavo vachidzika fodya ndobva vatomhanya pamunda paipai ndobva vatodedzerani ambi yakupa mama bva vatonzi nemwe mukadzi panenge muri kudedzwa kuzasuku ndobva vadaira bva vaenda pavakaenda ikoko ini nasandaenda ndakasara ndiri kumba ndaingonzwa kushedzera ndobva ndaenda padhuze saka ndasitorinawo voice ndaitorwara ipapo ndobva ndaenda ndizwe mota yanga yazosiya mbeu yanga yakuda kudzokera ndobva tienda noona kuti ndiri kukwanisa kudzokera here pakwidzwa mavhoisi apa kana kuti hapasisina rodhi ndokubva ndaenda ndobva ndakangosvikaya yakanga yapinda munda mani munda uyu wakamira wakati wedu ndori pakutanga ichibuda murodhi wababa uchiteera saka kwakatosiwa gepu kunzoko runoenda rinokwidza kuenda kudziyakanga nomunda mani motikari yacho hamusi mumunda kunze kwerodhi kunze kwemunda kwakasiwa rodhi hainototsika kana munda memunhu hainotsika kana mbeu kwakatosiwa rodhi zvokutoti saka chakagumbura vanhu vaviri ava motikari yamopinda chete chikagumbura vababa tivazoti watsika mbeu dzangu iyo isina kupinda nomunda kana kutsika mbeu dzangu ndakasvika inini mama vari pakubvunza kuti ko kana yatsika mbeu ndopadyara zokanzi aiwa handidyarirwe munda mangu ndinorima ndega zokanzi kosaka zvinondoita vaida kudyara musango kana kuti vaida kudyara pakanga pakamboremera ndopavaiti ndiratidzei patsikwa ndiita sei ndipadyare kana kuti kana musiri kuda kuti padyarwe kana pari kuda kubhadharwa ndoita sei ndopabhadhara kana kuti rodhi yacho kana muchitirenyedzera kunze ndobva zanzi rodhi panapa handichaita sei handichada pamunda pangu rodhi tikuwirirana kuti motikari yakapinda yakatsika pasina kurimwa ndii une makore mamwe Clarissa? 25. Wewe simuka bonga. Nuzani wewe? Yvonne Kagandi. Amen. Yvonne Kagandi. Yvonne Kagandi. Ni makore mangani? 31. 31. Vanhu vaviri ava ni baba vanozi. Amen. Chitsanangurira kuti vaviriana. Ndi baba. Kwavo. Ndamai. Vazivisa kuti munhu anakuenda nababa. Baba wacho vakamira sei? Ava ndamai nyakubereka. Ava ndi baba munin'ina wa baba vangu inini. Oh. Konyaya ipamunda vakatamudzana yakamira sei? Tanzwa kuti imimi ndimanga muchiziva kuti maka nechokuita pamunda ipapo. Isi zvokuita hatina. Motikari yakatsika munda mwako wenyindeyani. Mota yakatsika munda munhu angatotumwawo nenesi tafona kuti nesi yaperevedza angatumwawo neshamwari yake. Kanzi chindimhanyirawo nenesi nindiri bhizi. Kweni maigotuma munhu asingazive rodhi anongoenda achingotsika sikapeudza vanhu. Zvinoitika munhu ari kutaura nyaya yemota kwayo. Shamwari yake ndiye anofambidzana nemunin'ina wangu. Saka akanofona kune shamwari yake akati chindimhanyirawo nezvinhu ini ndiri kubasa. Vanoita zvefodya takarima fodya. Saka takarima kufodya kudaro saka uyu anenge angori padhuze achifanzi enda kana nemainputs kana ifertilizer kana inesi yakatoperevedza. Akapinda naye pai, moti akapinda naye pai. Pari kunzi vakapinda napo kapo.
Pane road mukurese. Pane road makorese. Makorese. Abasi pakati pamunda. Patori ne road makorese. Kugoro rino pano road. Gore no takarima fodya munda wedu isusu wakupedzisira. Kushiya wa baba. Saka takataurira nyaya yerodhi tikati toita sei rodhi apa tiwane kufamba zvakanaka panapa zvikanzi chokwadi asi musi uyu pakazouya mota vakabva vati aiwa zviti ndachinja apa sisina rodhi Apasina rodhi nokuti mbeu dzamatsikwa dzakatsikwa kuona kwako mbeu dzakawanda sei dzakanga dzakakujarirwa namai vako ipapo ndikati mbeu dzakatsiva because amai vari kutokaza kufa 50 kg amai pane pavangoona pangatsiko amai kuti vataure nyaya yemuromo iwowo baba ndofunga mota paikauya vakaita kupopota vakapopota vakati sorry mama vakati sorry zvikanzi handisi kuda sorry zvikanzi saka ndotora mbeu nefetereza ndidyare chibage chacho chibatani pamunda ipapo chibage handina kutsikwa but yanga yanyaya yekungoti sezvo kana munhu wanzi une mhosva ega ndichingoita sei miedzo inouya vanhu vamwari iyo timudari achida kutambisana mura munhu kana ati ndikuda kudyara haasi kuda kudyara chinhu chisina kushanda kana kuti ndoda kudyara habhazari chinhu chasina kuparika mhosva amai voko vakataura kuti ndoda kurima ndoda mbeu ndokupai mbeu ikupai tidyare apa pamati pafamba nemotokari imi muri kuparamba sei amai venyu vachitaura izvozvo vakatotaura nyaya yekuti kwanzi saka vaida kudyara pasina kurimwa here kana ndipakarimwa ipo pakapinda nemunhu ngiri nemota vapa right takubvunza nyaya yechipiri saka mimi vanhu makatukirei baba baba hatina kuvatuka ko makazirwirei nyanzadzi kurwa kwakaitika kuinyaya yekuti takange takutodyara fodya munda wekupedzisira inova yenesi yanga yauya zvikanzi imimi muri kuti kwanzoni apa pana rodhi ko imimi inga mukupindawo nemumunda 1 zvikanzi izvozvo hamutiudzire izvozvo imimi hamutongi kuno kwakaganda munofanira kutonga kwamadzirameni nekuti ndokumusha kwamapereko aitaura izvozvo ndemo ndibaba imimi akati ndivana isusu munin'ina wangu abuda ndiye akataura akati kwainga tanga tambotaurirana 1 nenyaya yerodhi ko nhasi zvaita sei tiri paugama tinofanira kutaurirana zvikanzi haasi kuda izvozvo munojairira vanhu imimi mukomana anovanzadzi yangu ndopakauya bvangorovani kurova munin'ina wangu akangorova chete kungobva akauya atori muchiki kuda kutorova vanhu atombomira akangosvika akanangana kuti imimi muri kujairira baba vangu muri kunza zvikomba pamba imomo imimi munogarisana here nehanzvadzi iyoyi ine zvaimboita kwamuri here imimi kana kuti zvatangira pamunda kugarisana kunotinetsei right zita hanzvadzi yacho anozitengagana hamuna kuita mari yesauzirinyaya makaka muchidrafta zakatakadai apa takapinda zvakatakadai because baba havapengi kutaura pamberi pamambo kuti inini ndakatikonzi chakati chako nevana amai havana kutaura izvozvo iwe nau muri tu nakukataura wasikuzviziva indwaka mwabvunzwa muno mudare kunzi pane kukwesherana here kwamunomboitana nehanzvadzi yako ukati kugarisana kugara vanhu havagarisani zvichida kuti watadza kunyatsopinpoinda kuti makatombonetsana nehanzvadzi saka hatione chikonzero chokuti angangobva ukwachimhanyauya kudhurova nekuti muri hama nehama kugarisana kumbaku kunonetsa kugarisana kumba kunonetsa kunogara kune mutauro isi kumba kwababa kune vana vakomana kwedu kune vana vasikana but vanotaura kuti mufanira kutichonga
muri vana vasikana muri mahure Enga kutonga kumwe kwacho kana kuri kokuti munotora mota dzeshamwazvine zvipinda paradzayo kunenge kwakuzvitonga kai aiwa asi munongozviziva here kuti kutuka imhosva ndinozviziva kuti imhosva akafanira unozviziva here kuti kutuka imhosva ava matitaurira munomu hatipengeka isu kuti ava ndibaba venyama pavaitaudzana naamai venyu imimi makapinda sei pakati penyaya yaamai venyu imimi kana dai vaitaurira naamai nababa vaisvika pavaisvika imimi masapoze kunyarara kana kuti kumira muone kuti baba naamai vanerwa here kana kuti nyaya yavo inopera sei makazvipapinda sei nesi yakanga yauya yaida kudzikwa yakanga iri yangu. Baba ndo pavakaisa mashoko ekuti iye ndiye akonzeresa kuti ndiye ane mbeu dzauya dzaudzikwa ndiye muridzi wemota yauya pana iye ndopa ndakadaro ndikati ko inyaya yerodhi yakambotaurwa wani saka iwayo mazvinoda kuti utuke baba handinotombotuka ndopa ndakanzi iwe unyarara zvako asitomboda kutaura newe iwe uri sewe itonyarara zvako handina vatozomboda ere mukana mutitasa akambopengera ingataura kuti meno akamborwara iro uneitokuireyo pamusoro ndikuona kuti imhuri imwe chete iri mhuri imwe chete ine mukoma nemunin'ina inova yakazosvika pakuti pakutaudzana pane nyaya yandanzwawo ichiti hanzvadzi nehanzvadzi dzakazorovana kusvikira navazoendesana kumapurisa zvisinei nababa zvisinei naamai zvisinei nani saka inini ipapo paumhuri humwe chete ihwohwo ndikuda kunzwa kutotiwo ava mukoma wavo ariko here kana kuti haapo kana kuti vakashaika kana kuti vari mukoma wemumhangano baba ari kupi iwe baba vari kupi nyaya yekukurukurwa muno vari kuiziva inini ndakavataurira wakavataurira sani semwana wavo enda kubvunza ivo iyo mhuri avo kuti mukoma yakuziva nezvikuitika kumusha kune mhuri yenyu pamusoro echangamiri mukoma vari kuzviziva vakati kudii mukoma vari kuzviziva vakafonerwa nemumwe wandiita munini vakati vajaira regai vasungiswe mukoma ye ndo zvaakapinda kati vajaira regai vadii vasungiswe uyu mukoma atobva kujeri somuona kuparavarana ndokujeri ndakabhadhara 250 mari muzuru atosvikira pana paizvozvo bva kujeri nyaya yakasungirwa haana kuenda kunomuna mambo muchiro wamambo mukovha kwauya obva abata obva ti ai saka arosa rori anditi kubata munhu ari kuroora mwana wayo akanya mubvunzo vane vavo vakati hausi mutete mukoma ari kuzviziva mukoma ari kuzviziva vatiregai vasungiswe vajaira ari kurehwa vadzimai vavo nemhuri here kana akwira ndiani amangara ndiani ndinda mwana wavo saka akaregai vasungwe avo ndo vasungwa vavana mama ainzi ajaira ndiani aiwa mukoma paakazvinzwa tichimufonera akati regai vasungwe nemapurisa iri yemapurisa iya iri yemapurisa kwete iyi manje imini munokommunicate personal level nemukoma personal level munokommunicate mwitu nemukoma wangu handina communication naye mukoma wangu akabva kwaharare akasvika so ndikamuona kuti auya ndikada kuti ndipfuure pambepo kana ndisvike pambepo ndimuone so anopinda mukoma anonzi nove anopinda mupasovhavhara do anditi ka mukoma wangu handina kana daro ndakagara naye kana zvatinoita pamusha pedu ndinotofonera dzimwe hama iye ndikataura adzimai ake kana vasingazvide
haumuone izvezvi tikavaka makuva bva rakapera tikamaudza tifonerai varume venyu tite donation yekuvaka makuva naita havana kumuudza kana vakamuudza vava handizive tiripapo pakufonera anofonera mukomoni ndiani kana kwakwa kwamakwemusha ndanzimaimati ivi nehama yemunhu ndakambotanga kuti adzinaaafonere ndo vakazofona ndiri manje nsuku yaikoko ita izvo zviripo simuchaizwi toda tiri papo pamubvunzo wakundionapo wamboti iwewe tadza mutonge pano mutonga kwamadziramindu kwamadziramindu kunani ndamai vanga vakutaurwa kuwanza mutonge panapa nini ungatonge panapa nevanasikaaabazikabhende kunani mama ndo ane kumusha hanzvadzi yako makarwisana nyaya yezvikomba here ndandikaziva muzvezvo zvakatongotaurikei pakuti nyaya yezvikomba kunza zvikomba panapa ungatsikiye mbeu dzekuchidhera baba vedu kufunga kwako iwe sei baba vasina kuita consent nenyaya yenyu yakafunga kufunga kwako semafungira ako ese mwana musikana inini paukanipokwakana navo vari kutaura kuti takavatuka vakambofonera vakomao kuti zvonini vana vandituka takagadzirisana mumusha ikoko ivo baba vakaudze esi baba takavaudza vakati chii vakati ngekiti tichaona kuti zvichamira sei namai sekuona kwatiri kuita kutuka pakatukaniwa kutuka pakatukaniwa patukaniwa izvino imi nhasi muri kuziva kuti ava ndibaba nhasi muno muri kuziva kuti ava ndibaba asi kutukana makaita sei makatukana chikonzero nei imimi makazopindira amai nababa ava vaviri vachitaudzana pamunda apa imi maramba nyaya yekuti hapana kutsikwa mbeu amai venyu vataura kuti pakatsikwa mbeu ndakaona mbeu iyi dzakatsikwa asi ndanda kuti ndijarurure imi mukuramba kai imwe nyaya zvekare imwe nyaya ingo ichakamira pamusoro iyi imwe nyaya yataonawo zvekare baba vava vanavo havapatisipeti munyaya dzemhuri dzekupi dzeuku ava ndo baba kana vari kupi kana vari uku saka vana vanoteera zvinenge paenda amai ndo pavari kuita sei pavari kuteera nekuti amai ndo vakamira nemusha saka kutuka chokwadi zvataura natagara kutuka pakaita sei nekuti ava ndo baba kana vari kupi vari kumusha zvakafanana nezvivana nezuro ini vana vangu handizi nyaya yavo iri kumapurisa inotori nhasi ichiri pending vari kutsvaga uyu mukomana akarohwa baba munini avamufundisa ndokubva vauya kuno ndokubva vamhangana nyaya yavo asi nezuro zuva rodoka mwana wavo mukomana wenumber 2 auya vakauya futi pamba ndokutanga kutuka futi ingati vana nyararai mwana mukomana chikuita according to point yamataura imi amai varume makavaodzere nyaya dzekuitika idzi pakati peina pambiri ini zvandakaita nyaya iyi yaenda kumapurisa inini ndakatosimuka ndichienda nokuti nyaya yakaita musi wa14 kwavari kugara ndokubva ndatosvika ndamboita zvokufona zvezvandiita kuseni kwabva kwega varume vangu vanofona mamuka sei muri kuitei nhasi saka inini pandakazoenda ndakazonge ndati ndapa giraundi chirega ndikuzive zvakaitika ndobva ndavaudza ndobva ndadzoka saka ndokubva ndasvika amai isati madzoka mavaudza vakati kudii ivo vakati inini zvangu kana munhu akadzimara agumburana nomwana wangu nini kuchindiwirira naye handiwirira naye nokuti iye zvinezvi ari kuita nyaya dzake ikoko handifoneri handisadzi vana vacho ndevani nine ichi ndiye baba ariko ndomhindu dzavakandipa
inini ndinodzitora kuti zvinoitika ndezvokuti inini mamina vanosvike kuti inini ndikabuda sekubuda kwandida chaenda kuna varume vangu vanoti imi haiwe unogoma madzinodewo seusingatauri wotaura kana mamuvements ako kana zvaunenge waronga kutaurire nini kuti ndaronga zvakati saka inini ndinokuona izvozvo manika ndinongokona itasi kana vakanditifona inini handifoni kana ndogona kufona ndauda kuti ndourongwa hukuru asi inini handida kuti chiteerera zvinotaura pamwe iwe pamunona chakasi vachakudza